Ini ndiri murume ane 48 years. Dambudziko rangu rakamira rakadai so. Ndaive ndakaroora mukadzi wangu aibva kuMalawi. Takaita vana 3 tese. Mudzimai wangu akazoshaya. Dambudziko rapa mwana wangu wekutanga. Akaroorwa kekutanga vakasiyana nenyaya yekushaya mbereko. Akaroorwa zvakare nemumwe murume, but dambudziko harina kushanduka. Saka mwana wangu akazombofamba akanzi pane zvawakaitwa nevabereki. Akauya akandiudza. Takaenda tese. Ikoko ndakaudzwa zvakandirwadza. Kunzi mudzimai wangu akasvinira mukaka panhengo yemwana achiti mucheche kuti asazoita zvevakomana, but vakazogumisa minyatso yavo panhengo yemwana. Saka akushaya mbereko. Hanzi dai vasina kugumisa minyatso aibereka. Iye akabva ati haakwanise kuzvigadzira. Zvinonetsa, chingave chokwadi here? Kana paine vanoziva vanogona kubatsira, ndibatsireiwo. Zviri kundidya mwoyo siku nesikati. Ndotenda kune vachabatsira. Ndichateera makomenzi enyu.